ngadi. Jimani. Ndinoda kushanda pano singazoti nemurani. Makushanda pano? Akakudedza inde. Ndimede maishorai. Hapana mburai. Kuza mburai nenge chitochaji here mburai kuti yausiye chikuda. Ndoda kuudza chinhu wani. Wadaidzwa pano handiti? Kuti uye pabasa. Pane agara ari paarikutoto. Zvamadaidzana nezvamaitisana nangu handi. Asi pane ari kuuya. Saka zvokuti madaidzana kubasa haizvo. Samupinza vanhu basa pano. Saka zvokuti muchaitana sei kana kuti muchadii? Ndimani sezvandambobvunza ivo vachakuudza. Handima kudaidza vakudaidza. Vachakuudza don't worry. Ndakapinzwa kubasa here saka ndikuzoti riniwo murani. Ndinani? Muwewo pano makundiudza zvokuti ndibve pano. Iniwo ndine kwangu kwandakabva kure kure ndakunzwawo pano. Medhem maishorai vakanditambira saka imi handisi kuzotiwo murani makutidzinga basa. Wakatambirwa wako but mari yekupa chiyachirati. Mimi ndimani nokuti medhem maishorai akataura kuti vanhu vanoitawo zvavanoita kunditora vanhu vachiziva kwavanowana. Wati wakadaidza? Namedhem maishorai mushanda ndowachakudza. Mufungega musadaro inini munotambudza mweya waMwari. Mamukasei medhem. Handizivi kuti ava ndiani varipo ndichipedzisa kuita basa vanotambudza iwe hauna chako pano. Kune anotoroti achiuya ndisingaziviwo kuti iminiwo pavakandipinza makange mati hamuna ari kushandirai. Saka zvinhu zvinotibata zvakanyanya. Ukuti zvandakubvunza nezvakutaura apa zvinosangana wakunyaradza iwe ndokutinyaradza kuti muchange kanda kuzivisa imwano. Go ahead. Itai. Ava ndo baba vepano. Makandiwo zvinhu. Uyu mwana kwakutoti maona mwana ipapo wakadai. Kana chatogara nayacho mwana wedu. Iye ndizvozvo maonero enyu emaziso enyu ezvamunoita iwayo. Asi uyu ndiye mwana watanai panapo. Hazvina zvekuipa mwamusingadi kutaura sina kubvunzwa ndaona achiti saka izvozvo zvinokuitawo henyu hani madaidzana kuti ndikafanira kuparika zvii. Iwe wenjinda rekudedza pano woita zvebasa rako. Ava baba avasiyana navo ndinopedzerana navo inini handisika onge uchiite yako. Alright ita inobuda ukavhura kusaibhuku inobuda inotonhora. Alright unovhura ukavhura apa inobuda inopisa apa inobuda inotonhora saka unovhura kusaibhuku kuti zviita handiti. Ukaita upedza ubva wagadzirira tirike ndonoita zvekuita mukati. Alright. Zara kuramba wakangosuruwara chii? Ungatadze kusuruwara here nenyaya dzinoitika pamusha pano. Inyaya yei naye mama? Nei mwanangu. Asi nyaya yamandiudza mama. Iwe keyu. Iwewe ka. Asi unongoti zvizoitika pano parikudza mwana. Mwana anoudzwa here zvinhu zvinongoitika pachena handikanoonao ega. Hausi wakunyanya. Wakaita mwana kuti kudii? Pane chikuudza mwana here ipapa. Ndikabva zvinoitika anenge achizviona here mwana. Asi siri mwana mudiki kawo. Kana uchiti asi mwana mudiki wakura? Akura zvekuona zvinhu zvinenge zvichiitika ka. Anenge achitoona. Vaka nhare kana akura ngaarorwe. Siyai mwana ungabva warorwa wakadai. Handi akure. Zvinhu zvacho hazvidi kuramba uchifunga. Mukafunga mukanda upo. Iwe kurumidza nechikafu iwe. Watokomana. Wakura. Isidi kuchidei uchienda uchitonomubatsirawo musikana uchidzidzawo kubika panguva iyoyo. Handizva mukamutsvagira here kana muita zvechikoro. Ndakamutsvagira kuti akubatsira. Nekukura kwawaita ukaona ukarorwa chanodika mbuiti unodziziva. Izvi uchiswera kuiti bwere ari kuseri koko. Mwana wamwe ndiye ari kutodzidza. Iwe uripo. Ndichiri mudiki dzedze fana atombokure. Ani nharo mwana singatomboiti ndonguva yekuti adzidze kubika iyoyi. Zvinhu zvacho
unoziva sana dai tii yanga yauya tichimwa chimuri musikana ari kunoma unoziva kuti kungomwa tii makagara semuri misikanzozve ndotadza ndiziva ino ati muri amini zvimwe zvaitoitewo muchirigika munoti makura nemwechienda unopota uchininamatira mwana ndokada Ashkana. ndinobika zveshuwa asi marwiko anenge atutirwe riwa anobika chiko munhu akavhara maziso kudai zvagona wanawo mwedzi ndaiuta anogona mwana anobika anobika iwe asi wambosenza muketari Aiwa, kana kungoti mamisha imomo kana tichingotaonawo raisi tinobva tagadzirawo maresipi edu zvakafana patine chito vamwe vanenge vachirimo maletisi unoona shorai dambudziko rakuiwa nerekunyepa kumamisha ganda rako ndiri munhu wekumushe tikaona tikumamisha uine ganda rakapenya rakahunyahunya kudai rinomushere kumamisha ndokwamaibika makavhara maziso vakomana mwana akasunga dhuku mwana unoti akaregedza kusunga dhuku wabika vasina dhuku akadzika kungotoke mwana asununguke kuti kumusha ndokwavaibika here vakavhara maziso zvaakaita unongoti nekuti pamwe pacho kumusha unobvako ndobva hangu pamurewa apa padhuze dhuze apa auraiti pamurewa pamurewa ndokwaibva musikana uyu uku akabva kuna poindi vanova pamurewa shu mungochitorera watongoona ubvisisho asi imimi mune shuwa kutaura aiwa akungotaura vana ndokwavanobva kosinida kwavanobva vana tsona une problem wekowo kungazvaperi ai akuita sei ipapeyo ndikuti ndiise mumandiro Alright. Unogona kungosiyako patebho tosara tichita tega yoenda kunonyako chipi chino. kunyange kuchima tichagara patebho Ngainde mumwira zve. shorai Unouya chinokwana here chikafu Uye nekuita zvinani. ndanchiti sezvo ndamubika ndaitoblanda ndikaisa chikafu chishoma saka ndanchiti ndidye polo nemi muchidya raisi nechingwa Wadya ikawanda kudaro. Inozokwana here vamwe vese kudai. kegwada adye Aiwa akudya. Kutodya kari ipapo nemaoko. Musikana weko. Kenda komudyirako kicheni. mwana ane chido nebasa zvake tii yacho itii chaizvo unoona zvakati taura sei kutaura mari hatina zvekumari yakawanda kuona pavanobhoya vaine mabhiri avo pane dzimwe hembe dzekuti dzinenge dziri nice dzimwe zichidawo nevanhu vekuti dzotasanzwa neaini aina unogona tichiti vakauya nemabhiri avo anenge ada kupota aino nekuti ukaona pamwe pacho unotombota uchinda navo chinodzidzawo zvinenge zviri Chimwe chimwe anotoita ungachati aiwe nyaitiiko ndatanangurirana naye kudhara chienda ako unodyira zvakanaka unozita chitaura sei mamuona yakutopedza poloni yacho yese kune iyo inoberere polonia imwe yacho yakangozara kuviri juu inikei chisumuka ako iwe unaye ndinodyirawo kicheni mwana mune mutikusema-semawo chingwe chakadaro ndodyera hatisi kumusema kakupema gaidakinodyirajo kicheni endako imwe itimi ndiri kumwa zvatokuita sei kwacho ndini makutorana nezvokicheni imwe itito uye nemasipunu mama nadhidha vana masipunu ai iwe uchenda kutora masipunu iwe enda nomwa tii veduwe zvinhu izvi ndambotaura nezvazvo toenda tii nonopakura chimwe chachapera hacho ndandabika chishoma unodinga nechi unodya ichi imi tsitsi dzenyu ndedzeimi tsitsi dzenyu ndedzeimi dzekupisika mwana wemva namadziva chii nemimi aiwa idya imi shamwari yangu usandikangame kana ndafa ndine chido chekusunungura marasta yesu marasta shamwari wangu chido chekusunungura marasta
Sunungra marasta shangwari yangu zanijemeka na ndafa zine chido chegu sunungra marasta marasta shangwari yangu zanijemeka na ndafa zine chido. Ndinokulinira meita kwamuriwo here. Kufanira basa. Kuderi murume wangu akuona uchiita maitiro ako iwe. Deri murume wangu akuona uchiita maitiro iwe waita sei? Ndachita maitiro api nai? Aiwa, kana uchiklina munhu unoklina uchiita kutamba kudare here. Utadza kungotora chijiro ungopukuta apa zvakanaka utoenda pamwe uchitoenda. Kubva woklina uchiita kutamba kudare zvikusunungura marasta zvauya papi ipapa. Kutadza kungoklina chete chingodai kurukatoni kungodai so ochita. Wotopedza kuklina. Wotoita kutamba wakutofunga zvejitika uri pano. Kana iko kwamuriwa kwacho uri womaklinira amaita ka. Izvi handizvide futi pano izvi. Nekuti baba vaye vakakuona uchitambira matambiro yakaya. Ina ntumbozvida. Asi vanoda vakadzi. Munodzokera kwamuriwa wasikana. Ndakakudza kuti zvauya panapa maenda bhizinesi rako. Ndatadzira ndikutambawo ndichifanira basa. Unotamba manheru warara mumba mako kana kutozviregedza kutamba jiti kuita sei kushainisa apa pakunoda kuti utambe marasta kudaro. Mukoma vakandiunza pano vakati hanzi ndifarire basa rangu ndiite zvakanaka. Farira basa rako uchita basa rako zvakanaka kwete kutamba zvemarasta zvaukuite. Panapa tinoenda kumasowe kwete zvemarasta zvako zvawakutiitira panapa izvi. Chetopota tichitoenda kumasowe uchibvisa dhuku rako raunosungirira mumaziso iri. Tirikunzwa nana usiyane nezviro zvako izvozvo. Toita zvekumasowe mainhana pano. Masowe chai. Imi itai weka pano ndikubvunzewo pane zvandikuda. Weka pano maininite pane nyaya ndoti mundibatsirewo. Inawe. Uyai pano chete. Manje ndiri kumhanya manje pane zvandira kubatanidzawo. Uyai ndozokubetsedzai. Naitai unozoona here unozviwanisa uri munhu musvinowani zvonotanga uchadonha ungapota uchiribvisa dhuku rako iri chaichiko. Naitai iwo unombofila wose ukatumira mukomana wako manudzi wotadza kupindura manudzi manudzi ndapiwa haumazivi ndapiwa nekuti iwoga unonga wakashamusa kana kumbopfeka ndi uchitora chi usina kupfeka wobva utumira chi mukomana wako usina kupfeka uri mbushwa kutokurura uri musho chaicho wobva utumira chi mukomana wako otadza kuresponda unoita sei uchitorana mapicture kudai uri mbushwa wotobvisa mbatya dzese wotongotora uri mbushwa unenge uchimutumirirei. Alright, mira ndikoti. Last time ndakamutumira ndine zuro kuti ndikati last time nezuro ndakamutumira mapika. Iwawo ari akafana newaya. Akafana newaya. Ndobva atopinda very fast apa auyi. Apa izvi ndamutumira hana kana angoblutika ndobva asi. Saka ndikufunga kuti pamwe ndonge ndatumira zvisizvo. Nekuti pamwe hazvidi. Nekuti ndikutotangawo kwangu kuzvinzwa kuti munhu unokwanisa kuita mubushu wototumira munhu. Ndajaira kuti 1v1. Uri kunzwa here? Ndajara kuti 1v1 wanzwa kuti katanu munhu ari apa achiona ari apa kwete kuti hanzi zvekuti pafoni kana azona ari pafoni uchiita sei. Ndikamuonera pafoni hanzi aona pafoni panosvika kandongokataniraoona saka nawe pafoni kukwezvawo wakangwara iwe. Uri kugara zve uri fomani? Ndiri form 3. Uri form 3? Ndakazvikoro dzangu ndada kuda kuti fesika ainakufanira kuita form 3. Alright, saka apa iwo uchiita sei manje? Nezuro ndakatomusenzera anozvifarira nokuti nezuro ndakatomusenzera ndobva amhanya atinga atomaona chi manudhiyo ndokutomhanya kwaakaita saka anozvifarira kutotokubvisa kuti haazvifarire anondozvifarira anozvifarira. Inini zvandoda manje ka ndezvekuti feya
unyatsoti katanu katanu woti iwe ndiratidze masimba ako ini ndochikuratidzawo masimba angu kana wangu wati wandisuwa iwe chinoratidza waka kuti wandisuwa ende ukuratidza kuti ndakusuwa zvopera aiwa shamwari zvepafoni handii pane pandingamupendera zvepafoni here asingazooni ona wakuvhurira manje haachauyi shamwari avhura picture racho haachauyi aiwa I think kandongendana ndakanyatsa kutora engo nokuti kana musikana wekuchikoro kwedu musikana yeye shamwari anotora manudhu shamwari nyepa iwe usatauri ndikutokuudza unozoti ndiyakanyatsa kundiudza kuti unoita nengo ukaita yeye kudewo obva waita iwe usatiudze usataulile iwe shuwa ndika dai ndakatora nengoyeyo ka aiuya saka zvine unyanzvi zvine unyanzvi hwekuti unofanirwa kuti kona iyi nekona iyi iwone foni ndikuzokuudza kazvekuti utumirawo mukomana aiwa iyi foni handina foni ina handina ozvati chika mukomana ndiende yangu ndozoonekwa zvinhu zvangu zvisingafambe havazoziva kuti ndachibatsira iwewe mwana wavo ndati ndokubetsedza kanya iwe wakungoita sei nenhau yako iyi manje yandiremerera inini zvekanseling izvi ndozvigona asi nhau iyi iyi ndasandambosangana nayo ndikutofunga ininika akaona akazondibhaisa ka kana anga achifunga kuti andihwina anditambisa ka ndomuvhondora chete kumuvhondora ndokuchimuvhondora kunani manje kati anozikana pana paakumuvhondora ndotomuvhondora wandozikana vabereki vako andozikana pano wakatomuintrodusa panapa aiwa asati atedi maintro asi munhu wekuziva nomuvhondora chete kuti zvinezvi zvato zvehondo aiwa kahanga handingamuratidza manudhu angu obva ongoblutika osiya otodza kuuya kubva makuseni kusvika nguva izvoizvi nguvai anosimbouya wani izvi kana good morning hana kana kuti mboita afona akabvunza kuti ore pane vanhu here pamba tataura ndatombotwa mwaita dambudzikowo semunhukadzi ati kana iri yemanudzi yautaura asi andambosangana yandiremera chienda kuita basa tongonditambisa achitombodikana kundipa mari yekurukwa musoro dai ndiri kutorukwawo ndatozokwara nepo kwaunogona kuruka hereyo. There is a unique place somewhere in Harare where you can have your conference, whether church or business, where you can have your perfect wedding. In that same place, there is breathtaking surroundings and beautiful accommodation. Mudziashe is located in the leafy suburb of Glenlorne. It is 17 kilometers away from the central business district. Other facilities like banking and grocery stores are within 8 kilometers. This place has over 20 species of indigenous trees with the sound of singing birds and the beauty of nature. This is a serene place to be. The greenery and landscape makes Mudziashe a place that is intimate with nature.